Vadikani mufaro wangu kusangana nemi pane chino chikamu. Pane ino nguva zvakare tiri muchirongwa Maisamba Show pachikuva chemhemberero. Tiri kuratidza pasi rose kuti Zimbabwe mufunge inazvo. Zimbabwe inazvo isina takagara zvedu tichingoti havo nhasi tine chichekererwa chemhandara chiri pachikuva chemhemberero. Asi tisati tapinda muchikamu chanhasi hatigoni kutanga tisina kutenda vedande mutande ivo vanotipa masaisai kuti tigone kutandadzana pasi rose nedande mutande zvinoendeka. Maisamba Show is powered by dande mutande. Wakadiko mwanangu? Ndiripo makadiwa mama. Ndinofara zvangu kwabviwa kwakadii? Kuri right out. Aiwa, ndinoda kuti uzvisume kunyika kuti iwe unonzani. Ndoziva kuti mazita anowanda, mamwe ndezvakati mamwe ndezvakati. Iwe unonzani? Inini zita rangu chairo ndonzi Tanya Radzwa Sena. Asi repastage ndoshandisa rekuti Tanya Alex. Ndizvozvo. Ndoziva kuti ariko emadunhurirwa ariko emaningi, saka Tanya Alex ndo repa nhingi basa rako raunoita. Ndandichida kuti umbondipa nhoroondo nekuti munhu angofumamira pachikuva akutanga. Ndoziva kuti iwe uri mundima yenyambo, comedy, yokusekesa vanhu, yekufadza vanhu. Zvakatanga sei? Imbondipa nhoroondo yako kuti tisvike kuchikuva. Zvakamira sei? Wakazvarwa kupi? Ukafamba sei kudzama wasvika pachikuva? Ndakazvarwa muno Marare. Ndotaura negore racho. Zviri kwauri. ini pano handikumanikidzwe zvausingade, zvaunongosununguka kupa kunyika ndozvatogashira. Ndakazvarwa muno Marare, ndakakurira muno Marare, taigara kuLetombo kuGreendale. And padzimwe nguva ndaimbonogara futi nagogo wangu kuCranbourne. Saka ndakamboendawo chikoro kuChina for university. Pandakadzoka ndakasvogara nagogo wangu futi kuCranbourne. Ndigogo amai vamai here kana kuti amai vababa? Ndamai vamai. Saka ndagara navo. Ndopandakatanga ndaiona comedy stereki. Pana ndiri kuchikoro ndichikura noita sendo. Waitadza pazvivhitivhiti? Ndobva mumwe musi ndangofunga kuti comedy iri here muno muZimbabwe. Pandaenda pakombiyuta, ndaenda paFacebook, pandaitsvaga ndikaona page reSimuka Comedy. Ndobva ndatora nhamba dzavo ndobva ndavafonera. Wanga wari musi wechipiri. Ndobva vati musi wechishanu kune show kuUZ, toda kuti uye. Ndobva ndangoti ndakutongoenda. Vakakudaidza kuti chiuya kushow vaida kuti unosvikotora nzvimbo here semunhu wenyambo kana kuti vaida kuti ungoonawo? Kutoti nditonotora nzvimbo. Havana kukupa mukana here? Havana kukupa mukana here kuti toda kumbotanga tanzwa zvaunotaura zviviri zvitatu, kana kuti vakangokubhabhatidza zuva iroro? Musi iwoyo ndobva ndatononyudzwa. Zvakafamba sei pazuva rekutanga? Zvakati ndizvozvo, vamwe vanhu vakasekawo zvishoma izvozvo. Ndo zvakandipa kuti nditoramba ndichidzoka. Ndizvozvo. Ivo vakatotiwo ibva watoramba uchidzoka. Ndiri kuzviona zvakanaka chaizvo. Tiri kudada nemi, tiri kufara nemi. Ndosaka nhasi uri pachikuva chemhemberero. Nekuti unoziva kuti taiti tikada kutarisa izvozvi zvenyambo izvi kana kuti yatingati comedy, tinenge taakutotsvaga vatorwa kuti ndiani kwaari kuita izvi, regai tionengana. But isusu tinofara kana imimi vana vedu vemuZimbabwe maakuzviitawo. Wakawana rutsigiro here? Nekuti kazhinji pada kumba, pada munharaunda vanhu vanoti kondo chii chakuita? Madhezi ekutanga vanhu vanonyasonzwisisa kumba kuti chii chiri kuitika. Asi noti ndaigara nagogo, ivo vaindipawo freedom yekumbobuda ndichienda ndichimbonoita mutambo ndombodzoka. Saka gogo vakakukurudzira kapi? Vanonzi gogo Chinyarara, ambuya agarwe vakashayawo. Aiwa, mweya wavo uzorore murugare rwaMwari. Asi tinovatenda kaambuya nekuti vakakutsigira. Vamwe vanenge vachingoti kana usiri pabhuku, usiri pazvinhu zvechikoro,
usiri pazvinhu zvemari wonzi uri kutamba. Vadiwa vatariri nevateereri, upenyu hwataakurarama hwasiyana. Ngatikurudzirei mhuri dzedu kuti ndima yatangwa nemwana kana isiri ndima inokuvadza, kana isiri ndima yezhowe, iri ndima ine pundutso, ngatiisumudzirei. Saka iwewe iye zvino uri kuita uri kupi? Atoita kwese kwese. Iye zvino izvi ndane yangu inini. Inonzi chii yako yawakatanga? Pieces Entertainment. Saka tinoronga isusu mashows edu isusu ecomedy. And gore rese rapfuura tichimboshandira paJason Pepper Theatre. Pano pedyo nesu nepatheatre in the park, Malawi Gardens. Pamwe chete nekushanda nevamwe vanhuwo kuBulawayo nekumasvingo, kunonzi kuCharles Austin Theatre nekuBulawayo Theatre. Neshamwari yangu anonzi Frank Chirisa anoitawo futi zvenyambo. Ndizvozvo. Saka kana muchida kuita mutambo wenyu wenyambo, munongosarudza kana izvo zvamuri kuti tinonge takaita mutambo wedu, taronga zuva redu, taita zvakati, munongotsvaga vanoita zvenyambo chete here, kana kuti munobva mati mumwe ari kuimba, mumwe ari kuita nyambo, mumwe ari kuridza magitare, kana kuti zvimwe zvomunozvifambisa sei? Tingade kuziva. Tinongosanganisa. Zvizhinji zvacho zvinenge zviri nyambo. Asi togona kuti munhu anotanga show pamwe munhu anoita zvekuimba, kana kuti zvedetembo, kana kuti anotamba vari magrupu. Izvozvi zvokuti wakafadzwa nezvenyambo zvakauya sei? Kwenyu kumusha, kunobva mai kana kuti kunobva baba? Nekuti vanhu vanoti tumate tugave rakanaka rinobva kumasviriro. Pane akambozviita here, kana kunyange zvakasina kumira pachikuva achiti ndakuitora sendima kana kuti sebasa, asi muchiziva kuti kwakati kuna tete vanonakidza, kwakati kuna mai guru vanonakidza, pane zvakadaro here mumhuri menyu? Stereke, mhuri mamama vangu vanhu vese, nyaya dzese dzatinotaura, munhu anenge ane kaanotokandawo kanoita kuti vanhu vaseke, whether aita kakuwanzira kana kuti aita nyaya yekutaura zvinhu zvinongosekesa. Ndizvozvo. Saka wakatora tumate utu kubva kurudzi rwana mai vako. Aiwa, tinozvikudza hanzi zvinofamba mumhuri imomo. Saka iwo ungati kudii kune vamwe vari kufunga kuti ibasa here? Nekuti vanhu vanenge vachingochema musodzi vachinakidzwa vachidini. Iwo kana paine imwe munhu wauri kuona kuti ari kuita izvo, ungamuti kudini? Ndingangoti pamwe kana wakushanda ibva washanda nesimba rako rese, unyatsozvipira, because zvinonetsa ipapo sezvatachitaura kuti pamwe unenge usina rutsigiro ubva kumba, kana kuti pamwe unenge usina vanhu vanokwanisa kubatsira. Dzimwe nguva pane ungade kubatsirwa sei mubasa renyu iro renyambo iri kana kuti recomedy? Mabatsirirwo aunofunga kuti vanhu vangaite ndapi? Tingaoti maybe kubatsirwa kazhinji kacho ndezvemari. Atinenge tichitengesa matiketi pai vanhu ngavatengewo. Ndizvozvo. Noti kazhinji kacho vanhu vanomirira kuti umbotanga waita mbiri kunze kwenyika, kuti paunozodzoka kunoku vozoti munhu wedu akazoita mari kupi nekupi. Asi ungati kunaitania kuvanhu vanongofunga kuti zvekunze kwenyika ndo zvinonakidza, zvekunze kwenyika, nokuti ivo vari kunze kwenyika vanototiwo isi tiri kunze kwenyika, nokuti tiri kunze kwenyika yawo, nokuti kana uri kumhiri kwenyika ikoko uchitaura ikoko unototiwo ndiri kudzokera kuabroad. Saka iye abroad naabroad, kuvanhu vedu vari kurasika papi? I don't know kuti vanhu vanenge vachirasika papi, because kana uchitori ikoko ivo pavanoona zvaunazvo ivo vanenge vachitoona kunge ndiwe wega unazvo izvo. Saka munhu anotogona kutokupa mari nokuti pamwe mutauro wako wakasiyana newake, kana kuti mupfekero wako wakasiyana newake. Ndizvozvo chaizvo, ndizvozvo. Asi muindustry iyoyi, mubasa irori renyambo, tikaisa pachikero, kune masikana nemadzimai akawanda here, kana kuti varume ndo vakawanda, kana kuti aiwa kana maakubasa ikoko kubasa hamutarisi kuti vakawanda ndevapi vashoma ndevapi? Varume ndo vakawanda. Varume vakawanda pane vakadzi. Asi vanopa here kurudziro
kuti tiri mubasa rimwe chete kana kuti munhu wese anenge achingomhanya nendima yake? Pane zvino ndoona kunge munhu wese ari kumhanya nendima yake, asi dzimwe nguva vamwe vanombotsigirana. Unogona kutowana opportunity nokuti uri mukadzi kana kuti but hakusi kwese ndizvozvo. Asi vanhu vanonetsa kakutekenyedza vatania. Ko ukaenda pamberi payo ukataura uchingoona vakangoti tuzu, nekuti vamwe vanoda tsetswa, havana tsetswa dziri pedyo. Unoziva kune vamwe vanhu zvokuti mumwe munhu anochema misodzi agoseka, mumwe munhu anongoita sekukosora kuti unoita sei, zvinoita sei iwe uri pamberi pavapa. Izvo zvinouyawo neexperience. Because pandakatanga inini pane mamwe mashow ekuti ndaipefoma, vanhu vongoramba vakadai vadaona kuti uchasekesa here. Vamwe vanozoseka nekuti pamwe vakukuziva pane kwavakambokuonawo. Vamwe vanongoseka nekuti vanokurudzwa kubatwa nesetswa. Ndizvozvo. Saka mapfekero enyu ndo anosekesa vanhu here? Maitiro enyu, matauriro enyu, chaunoona iwewe chinonyatsofadza vanhu chii? Nekuti vanhu vane zvizhinji zvavanotarisira ka. Ichokwadi. Asi chakakosha chacho zvaunotaura ndo zvinenge zvichida kunzwiwa nevanhu. Saka kana uchitaura unofanira kugara wakaronga zvinhu zvako uchiziva kuti ndichanotaura izvi neizvi. Zvaunozopfeka nemaitiro aunozoita zvinenge zvazvepamusoro, zvinenge zvaungoperekedza. Zvaungoperekedza. Asi zvandogara ndichitaura nezvekuti iwo kana uchipefoma, vanhu vanotanga kukuona vasati vanonzwa zvaunotaura. Vanhu vanotanga kukuona uchifamba uchisvika pastage. Saka maitiro ako nezvaunenge wakapfeka zvinoto, vanhu vanokwanisa kutongoseka maybe kana kuti mafambiro awaita, kana kuti pamwe wapinda uchimhanya, pamwe wapinda ukangomira ukangoti wotuzu, ivo voti wotuzu, mumwe anogona kutotanga kuseka kuti zvino hasi kuziva aitwa sei. Zvinombofamba sei? Noti dzimwe nguva kana tichitarisa vanhu vanoita zvenying'ambo, unoona munhu pamwe achitoseka nying'ambo dzake. Zvinoitika here? Unogona here kuzvisekesa kuti uri wega kudai wozviudza nyambo yako yakusekesa? Zvinoitika seri. Unotonzwa kuti ndanakidzwa, ndazvinakidza. Vadi watariri ndoimba kwamuriwo kuti muri kuzvinakidza, sekutaura kwatiri kunzwa naTania pano kuti kana muchida kupinda mundima idzodzi mapindiro anosiyana-siyana. Kana manzwa muchizvigona, sumudzai ndima yamunenge maita. Ndaitarisa zvangu nhoroondo dzako ndichiona kuti kune kumwe kwawakawanawo mikombe, kune kumwe kwawakawana mubayiro yekunzi waita izvi. Tingapinde mazviri tinzwe kuti ndikupi ndekupi. Inini ndakambotendera asiri kuna Zambia, South Africa nekuBotswana. Zvese nemuno muZimbabwe. Saka kana uri kuna Zambia ikoko unenge uchishandisa mutauro wiko here, kana kuti unoshandisa chirungu kuno ndoko ushandisa mutauro ikuno, unozvifambisa sei pamitaura apa? Nekuti kazhinji kaongororo netsvakiridzi inoratidza kuti zvingasekese pachirungu atingati majokes aya, pamwe kuchivanhu anenge asingasekesi. Hazvingatisekesewo isusu kuno sevanhu, pamwe kuchirungu hazvinakidzi. Unozvifambisa sei ipapo? Zvinodawo tingati zvinoda kugeja muchana, because kazhinji kacho toshandisa chirungu kana ndisiri munomu ani munyika medu. Asi pane mamwe mazwi ekuti vanomanzwisisa nokuti akada kufananawo nemitauro yavo iyo. And then pane zvimwe zvekuti pane zvaunotaura zvokuti vanenge vachiteerera nyaya yacho, zvokuti ukazoisa izwi kana rechishona anogona kupabata kuti wati chii. Ndizvozvo. Saka ndizvo zvinotogona kupa munhu kuti atoseka manje pane kuti dai wanga wataura nyaya yacho nechirungu. Ndizvozvo chaizvo. Saka ngatipindei panyaya yemikombe yako yawakawina. Wakawina chii nechii? Pane zvino ndakangowana nomination yekumanama. Ndizvozvo. Nokuti unoziva kudomewa ikoko kwakatokosha ka. Kunorakidza kuti vanhu, nokuti kana vanhu vodomwa vanotarisa, vanowaridza vanhu vakawanda, voona kuti apa panangana, apa panangana, vozoti avadomwa ndananengi, asi azobudirira obva adzopurwa iye. Saka makorokoto iwaya kana wakadomwa, nokuti kana wadomwa zvinoreva kuti
wakuzikanwa. Yeah. Saka iyi ndima yawakatanga iwewe ine vanhu here vanokuteedzera here kana kuti chinhu chitsva chauri kushanda kana kuti kwatowandwa? Kwatowandwa zvichireva kuti pese patinoorganiza mashow vakawanda vanotouya kwandiri vari kudawo kuzoitawo mitambo yavo pashow pane ndine maprograms angini. Zvine zera here Zvitania kuti kana ngatiti kwako kundima yako yaunoita kubasa kwako ikoko woti aiwa tinoda vari mazera ari pasi pechakati kana kuti pamusoro kana kuti aiwa tinongoda mayouth chete ana sekuru nanambuya ngavambomira kana kuti aiwa ndezvemunhu wese? Ndezvemunhu wese, kwandiri ndezvemunhu wese. Asi pamwe nekuti nguva yacho yatinoshanda notoshanda manheru hauzowani vana vechidiki kana kuti vechikuru vanouya stereki. Kazhinji kacho vanenge vangovawo mayouth vavezera. Iri basa renyambo iri rinoda here kuenda kuchikoro kana kuti chinhu chekuti munhu anogona kungochigashidzwa namusikavanhu? Chipo chekuti unogona kungogashidzwa. Ndisati ndamboona iri nyaya yekuti unofanira kuenda kuchikoro. Saka hakuna kwatingati vanodzidziswa toziva kuti zvinhu zvakawanda kana ngatimbotorai kana sebhora pane vanhu kwavanonodzidzira kuti vari kudzidziswa kunzvenga vari kudzidziswa kugohwesa kana kuri kuimba tinoziva kuti vanhu vanenge vachidzidziswa kuti munosumudza sei izwi munotaura sei kana muchiimba munotarisa kupi. Saka izvi zvenyambo izvi ndezvekungouya chete pachikuva here hapana here pamwe pamunoitawo kana zvakaita kana kuti semusangano wekuti nyaya yedu yatiinayo pano ikai tikaikwenenzvera takati tikaikwenenzvera zvakati zvinofamba sei? Munombozviita here izvozvo? Isusu pachedu hedu tinomboitawo musangano kuti tinenge tichidzidzisana kuti apa unonyora sei nyamba yako kana uda kuti isekese unonyora zvakati apa chinja apa pawedzera apa. Saka pachedu tinobatsirana kuti tikure. Asi chipo chacho vazhinji vagara vanacho kudhara. Saka iwo pamwe unenge wakungodzidzira kuti kana wakamira pamberi pevanhu unomira sei, unozvibata sei, kana uchitaura unotaura sei. Mumwe munhu unogononzwa kuti kunyora anogona kunyora asi kana akutaura pamwe hazvinyatsobude zvinonzwika. Une makukurudzirana kuti aiwa panyatsotaura zvinonzwika kune vamwe ndokudzidzira kwatingati tinoita. Ndizvozvo chaizvo. Saka kana vanhu vachinge vakaungana vari mukati imomo munovapawo here mukana wekuti imimi muri kuita ka hakuno here mumwe munhu wamungatiwo ngambouya tinoona kuti kana vamwe vachiita kana zvimwe zvindima zvakasiyana siyana pamwe panombotorwa uchimwana kuti anoda kumboimba mupei chevedzero amboimba kana ndozvamunoitawo here kana kuti imi munhu hamangoita mega mibvunzo muviri iwo ndowekutanga. Wechipiri ndewekuti ngatiti iwewe ndiwe muridzi wenyaya ndiwe wakoka vanhu ihoka yako wakokawo Doc Vikela wakokawo ngana wakoka ngana vanhu vaivobva vaita sevakukunda zvinofamba sei? Iwewe ndiwe muridzi wenyaya ndiwe muridzi wezvinhu zvese ava vanje vabva vasekesa vanhu vangopinda chete vanhu vabva vaseka iwe unodzidzei unoonei? Mubvunzo wenyu wekutanga handisati ndambodaidza munhu kuti uya uzomboedza tiri pakati pechirongwa ndamboda. Asi togona kuti ndichitaura nyaya yangu ndogona kutanga nyaya nemunhu akagara ari kuona ndapabata tombotaura nyaya tombotaurawo ipapano nepakuchana vanhu voseka kana kuti pamwe panogona kuita munhu anodaidzira zvaadaidzira kwaakagara ikoko tongodairana ipapo asi nyaya yoramba ichifamba ichienda. Ndizvozvo. And then mubvunzo wenyu wechitu dzimwe nguva kutongozvigamuchirwa kuti ndozvazviri zvinoitika izvozvo. Ndizvozvo asi munoramba muchingokurudzirana. Ndanga tichida kuti ndizive nokuti vazhinji vanoya pachikuva pano tinobvunza kuti unofungei kune nyaya yesocial media? Ibanga ranyemwe rinocheka nekwese ukaenda nekuku rinocheka unoiona sei social media ungati kudii? Ndoona unge social media yakanakira kuti unogona kuishandisa kuzviendesera mberi zvinhu zvako iwo kana une zvauri kutengesa kana une zvauri kuita
unonyatsozisa pasocial media vanhu vakawanda vanogona kutokuona. Ehe. Asi futi hazvidi kuti uise zvinhu zvakawandisa. Pane zvinhu zvisingafaniri kuonekwa nenyika yese. Zvoti munhu anogona kungoisa otaura zvisingaiti kana kuti tinoti kuposta oposta zvinhu zvisingaiti. Mashoko akanaka echenjedza rutaurwa naTania kuti kana waenda pasocial media tanga wazvibvunza wega kuti zvinoita here izvi, zviise pachikero, zviyere wega, nekuti kana wakuzoyerwa nevamwe hazvibude, zviyere wega. Kunyaya yemadrugs aita mukurumbira pasi rose, toita sei naitania? I think nyaya yemadrugs semaonero angu inini ndoona kunge vanhu havana zvakawanda zvokuita, saka vanopedzera saka kana washaya zvokuita zvemadrugs zvinobatsira here pakuita? Kweto zvinobatsira pakuita, asi ukazowana kana usina zvokuita ukaswera wakagara pamba usina kwekuenda, zvimwe zvinhu zvinokuwana unenge usina, hauzozvirambe nokuti wagara usina zvokuita. Hauna matiziro. Hauna matiziro, zvinongokuwana wongoto ngatingoiti ndozviripo. Ndizvo chaizvo, asi zvokuita zviriko. Ndofunga vanhu dzimwe nguva hatingatsozvitarisa zvedu. Zvokuita zvinokupa upenyu, nekuti kana uchiita zvemadrugs zvinobvisa upenyu pauri. Unenge uchifa zvishoma nezvishoma, uchiita rombe zvishoma nezvishoma, uchitambura zvishoma nezvishoma. Saka handi zvinhu zvekuti ndakaita kana zvichikubvisa muupenyu. Aiwa, ini ndinoda kukutenda Tania nebasa rauri kuita. Tiri kufara kuti mukati menyika yedu mane vana vedu vakuitawo ndima dzakasiyana siyana. Ndinoteedza basa rako, ndakakuona uchitaura zvemakombi, uchiita sei, uchidini. Saka ramba uchienderera mberi, kudzidza hakuperi. Pamunosangana makawanda pai munenge muchingoita. Vadikani, ndoka zvatinotaura kuti kuchikuva chemhemberero munoona vakasiyana siyana, tinongotora ndima dzakasiyana siyana. Panouya vaimbi, vanoita nyambo, vanokava bhora, vanodini. Imimi kunze ikoko kana muine zvimwe zvamuri kuita, zvamuri kufunga kuti ini ndine chipo changu, ini ndinoda kuenda pachikuva chemhemberero, makasununguka kutiridzira kana kutinyorera tigokupembererai, nokuti dzimwe nguva muri kuita zvinogara zvakadaro asi tisingagone kukubatai chaipo. Ndinoziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri paMike Samba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsuka chikakwata, asi hatigoneka kupeta tisina kutenda vedande mutande vatipa ichochi chikuva chekuti tigone kutandara nevanhu vese pasi rose nedande mutande zvaendeka mazvoonaka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Ngatisanganei svondo rinouya pane chimwe chikuva chemhemberero panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.